mafanzi muri ngoda Rufano kamore, Rufano kamore, Aleluya. By Pete, watch me. May I see for it, son. I need you for the good fight. Why is Santa Claus? Zagare mazvirikumbo kusakati ndauya pano kuti mumbotibatsirawo nemweya kuti zvinofamba sei chichi chirikunetsa pari because hi urwere wacho katotadza kana kuya nawo newe kuti ha urwere wacho wakanyanya Oh Peter wegararia Silence of Siren Amaire gantauro chiti muranda rumwa muri kutaura nezvake ndiri kumupiwa kudai so akanokorwa tsoka tsoka yakabva yapiwa zizi Siza kaburuka netsoka yakabva atambidza nyoka nyoka bva yanopa kiti kutaura kunokutsoka murume wenyu uri kufamba nebera mai Ndakatarisa bere hasi kumira bere ari kufamba ende kwana bere nepamuchiri pane logistics pane mukara azvona manje varikuedza kuti ivo bere munoza mafambira aroka kana muri mukona bere rinofamba 8 kilometers dihavo ko pari street haticharibata mazvona manje sap Muteuro rati wapana pano ndokumhaisa bere tsoka yakaenda nayo ndine rudzi rwembiya ndaona asi mbiya yanga ichinzi yemhunza musha mbiya ndaona ichinotsimuka ichiita zvimedu asi yatanga kuita zvimedu zviviri chimedu chekutanga chaenda kumadzimai chimedu chechitu chaenda kunana baba asi kumanana baba kune chimedu chazomeduka amai kakafufunyuka kakanoita dhaga zvoreva kuti kumuranda ruma muruti ane zvake kune kwakadyarwa ndingakuti kwakadyarwa nhano dzerufu kumberi kwouso hwake kuya kuna baba kune kama kachimedu kadiki kasara kapisi ndiye ari kunzi ari kutero kwaishata chikumbiro kakundiswa toshwa ya nyenyi iri kunzi kwane dare asi manje kundiswa yamuri kuda manje kwainowanika kwacho kwaita kuri kutagara zvinhu zvemahara zvinotinetsei Ndoti nyadzei dzifambirwe kuenda kunotorwa kundiso yacho nokunda henyu. Muri unotorwa upi kundiso yacho? Ndopandanda kuda kuti ndikutsanangurirei. Ndane nguva yakareba ndichishanda namadzibaba. Kundiso haitorwe munhu. Kune mbiya dzinonotengwa. Ndidzo rudzi rwupi zvema zvavo? Dzine muchiso wamai dhona mukati. Dzadziwanike munhu manje. Takushanda nemashavi ekunze emhiri. Saka izvi dzinonga kujemeni. Mazvona manje. Asi kana vaenda kujemeni munhu wamwari vanozodzoka vachitora chipianiso chiri kuFrance. Mapona manje. Isusu manje sevanhu venyama kuno kwanozoti hatina direct flight. Tinozvinotambira zvinhu izvi kuEthiopia kana kuRwanda. Nita mari ndemishe. Alright. Pambia imwe chete dzavari kureva izvi. Dzakakosha zvisingaiti. Imwe chete inoita 300 sapaduwa mbiri nekuzofambawo transport ipapapo emazi baba hapano chimwe chamungatikwanisawo kutibatsira nacho chakatirukei nekuti mari yamuri kutaura ipari zvinezvi zvinhu zvakatiomera hatitorina hakundisotoidoi iri nani
Nekuti mari yacho haiwani pana chinhu. Kandi zvoba mimi. 300 yana matsvabu. Kwa mebona matidzikisiro kana neka 50. Ndanda una sekuti maomero nekuti tukuenda mhiri handiti. Zvata kuchita manje pa mbiambiri dzanzi chama 300 dzezezi. Dziyati dzikiswe zvoenda pa ma 200. Transport yekuenda mhiri. Tore rutsa toshita zvimuno muAfrica handiti. Ndoma kufamba muzi muno. Saka zvata kuchita manje. Mari tandai weka kasvika pa 3.8. Asi ko zvino takudzikisa ende pa 2000 handiti. Ndizvo kana mune kupokana nemweya. Handiti mumhuri pane ane chigorogoro. Mune pane chigorogoro. Nekuisa rambe chitendera pana pamunini. Mungatotengesa henyu. Tiwane mari yekubatsira chii? Apa takutaura nawero pamunhu uyu. Mota dzinofa idzi. Masimbi anoparara. Asi munhu upenyu hwemunhu unodiwa. Mota tinotsvaga dzimwe. Kukurama mutoto kumbendera uri munyengeterwa namadzibaba nekuti hai. Zvanga zvanatswa kwamuri kuitira kuti muAfrica mataa kufambira umu kunana Tunisia Egypt ndokune tsoka dzana Moses taibva tanaya netsoka iyi mungachienda henyu mozodzoka kana magadziri. Asi mashopa akawanda kwamuri.